zvedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa nevamwe mukoma vedu, I think vanenge vanobva kuTanzania, nenhamba dzavo idzo dzavakandinyorera message yavo nadzo. Kodi yacho +255 I think kuti Tanzania. So ndichange ndichizamawo nepose pandinogona napo kuti pandinenge ndichiverenga ndinge ndichitranslate message yacho ndichibvisa kuchirungu ndichiendesa kuchishona, nekuda kwekuti ndatongosangana nayo message yacho izvezvi ndikati rikedzai ndinge ndichiishayawo pano paplatform yedu yeZim Facebook Secrets and Confession. So translation yacho iyo yakamira sekudai. So hanzi: mangwanani akanaka mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu paplatform penyu. Zvekare ndinodawo kukwazisa the African Confession family. I hope kuti kwose kwamuri kumativi mana eAfrica makachengetedzeka, zvekare nevose vari kumhiri kwemakungwa vakachengetedzeka. Mukomanashi ndinokumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu musazoshayawo macontacts angu na anyone, zvekare munge muchizovigawo chiso changu for a lot of reason. Kana kuri kunzi ndikazonzwawo muchiverenga nyaya yangu paplatform penyu ndingafara zvikuru sei. Mukomanashi, I am a young man who is in his mid-20s and ndine zvimwewo zvinhu zvekuti zvakandishungurudza kubva apo pandainge ndine makore 15 ekuberekwa. Mukomanashi, ndakakura ndiri munhu uya wekuti ndainge ndisingafarire mutambo uya unonzi mutambo wenhabvu, to such an extent yekuti ndaiti kana ndakagara nevamwe vanhurume vaya vandinenge ndakagara navo, kana kuri kunzi vakatanga kutaura about that sport called football, ndaibva ndanzwa ndichiboyekana. Saka ndaona kuti mutambo uyu wainge uchindibohwa kusvika muropa chaimo. Ndakabva ndati it is far much better for me kuti ndinge ndichitsvakawo umwe mutambo uyo usingafarirwi nevanhu vakawandisisa. Ndo pandakabva ndazorealize kuti ndainge ndiine a certain interest in bodybuilding, ende ndaivawo munhu wekuti ndainge ndichida kuti pose pandinenge ndiri vanhu kana vakanditarisa vobva vaona kuti yepano pamire zirume, nekuda kwekuti ndainge ndajoina izvi zvebodybuilding. So I realized kuti izvi zvebodybuilding zvaisakwanisika kuti unge uchingozviita overnight, zvinhu zvekutoti it was going to be a very very long journey for me. Asi surprisingly chakazondinetsa ndechekuti ndaingoti kana ndikangopinda mugym kudai, kungonojima kudai, ndakabva ndatoona kutoti ko ingawani muviri wangu wainge wava kutobvumirana nekusimudza simbi kwose kuya kwandainge ndava kuita. Ndo pandakabva ndati sezvo muviri wangu uchirakidza kuti iwo pachawo naturally ndisingashandisi masupplements, kana kuri kunzi ndikatanga kusimudza simbi idzi muviri wangu unobva wabvumirana nazvo. Ndo pandakabva ndazosarudza kuti let me search for other various techniques kuti ndingakwanisa kuzovaka muviri wangu even further, but ndichishandisa natural means, because ndainge ndisinawo mari yekuti ndinge ndichitengawo madrugs aya acho anozokwanisa kuenhance mamuscles angu. Ndo pandakabva ndazofunga zvekuuyawo pano paYouTube. Ndauyawo pano paYouTube ndakabva ndazotanga kusecha masites emamwe maYoutubers akasiyana siyana, ende maYoutubers acho mamwe andainge ndichisecha, vamwe vacho vanonzi vana Larry Wills, ana Eddie Hall nana Brian Shaw. Each and every day ndaingoenda pamachannels avo ndichisecha mavideos avo ndichida kudzidza kuti ko ndinganyatsokuita sei kuti ndinge ndichizova nezibhodhi rinoyemurika, rinorakidzika kuti munhu uyo anosimudza simbi zvemazvokwadi.
brother Nashi, pose pandainge ndichiita izvi zvekusimudza simbi ndakazosvika pastage yekuti ndainge ndava that obsession iya yekuti I wanted to become a weightlifting champion, ende ndaida kuti ndinge ndichizova a weightlifting champion across Africa, and I wanted to be more like a god-like father figure of the strength world. Ndaida kuzozivikanwa, ndaida kuva nembiri yekuti uyu ndiye munhu anogona kusimudza simbi dziya dzekugym pasi pano rose. Ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizokundwa nani zvake. So each and every time ndaiti kana ndikaona vanhu vachikompita ndaibva ndazotowedzera simba rekuti ndirambe ndichingosimudza simbi, ende ndainge ndiine vanhu vandainge ndichifarira kubva kuSouth Africa. Kana kuri kuSouth Africa kwaiva neumwe murume uyo ainge achigona kusimudza simbi sei, ainge achinzi Nicholas Du Praise. I feel bad deep down in my heart because I feel by now kuti ndaifanira kuti ndinge ndiri munhu aifanira kuti ange achitorepresenta nyika yekwake, ende ndainge ndichizviona as a champion, but my opportunity yekuti ndinge ndichizosvikawo on the top of the world is still very blurred. I really want to shine in the strength world. Brother Nashi, I have seen a few strength athletes from Africa, mazita avo iwo anonzi Iron Baby from Burkina Faso, ende iye Iron Baby uyu anobva kuBurkina Faso ane marecords maviri, zvekare kune umwe uyo anonzi Evans Nana anobva kuGhana. I always feel like crying pose pandinonzwa mazita avo achidomewa, kana kuti ndikaona list revarume ava ndobva ndazotarisa ndoona kuti ko ingawani zita rangu zvarisipo, ininiwo ndinofanira kuti ndinge ndichivapo palist iroro. Mukomanashi, ndiri murume wekuti I am naturally gifted. Sezvandakuudzai mukomanashi kuti inini one day ndinge ndichinzi ndichazovawo the champion of Africa, ndava kuona sekunge that dream is so far away from me, and I feel as if the dream has been taken away from me, and inini ndiri kufilawo as if I want to achieve. Brother Nashi, I feel so good kana ndakatarisa mavideos evamwe vanhu avo vanenge vachiitawo zvekusimudza simbi vari mumagyms and vari mumacompetitions, and sometimes when I am watching those videos I feel so sad. Mukomanashi, vamwe vanhu vanokwanisa kusanzwisisa kuti confession yangu iyi iri pamusoro pei, asi I have been going through a lot nekuda kwesport iyi the sacrifice iyo yandakaisa kuti ndinge ndichizovawo a champion, but akuna kana kwandiri kumboenda. It feels as if I am stuck in one position. Kana kuina anyone anokwanisa kundibatsirawo kuti ndinge ndichizosvikawo kumusoro ikoko, and ndinoziva kuti kuSouth Africa ndo kune vanhu vanowanzokukurudzira sport iyoyo ye-weightlifting. Mune dzimwe nyika dzemuAfrica havawanzokukurudzira sport iyi ye-weightlifting. I have tried so many times. I want to be honest with you Mukoma Nashi, nekuda kwe all of these failures ndakatombosvika pakuti it is far much better kuti ndinge ndichiromba, but ndakati ndava kuda kunoromba mushure mekunge ndazonzwa dzimwe nyaya idzo dzamunoposta paplatform yenyu yeAfrican Confessions. Ndakabva ndasiyana nazvo izvozvo zvekuti ndinge ndichida kunoromba, because kwekuromba kwacho kwainge kutoriko, ende dai ndakaenda kunoromba ikoko ndingadai ndakapiwa mamwe anonzi good luck charms, ende dai ndakapiwa good luck charms iwawo ndaibva ndazowana inonzi quick money, ndobva ndazoshandisa mari iyoyo kuti ndinge ndichizosponsor myself ndichitsvaka happiness yangu. Asi mushure mekunge ndazoteerera mastories amunoposta ndakabva ndazoita a second thought, and I have taught my lesson kuti ndinge ndichizotsvakawo advice from your listeners. Kana kuri kunzi ndikawanawo munhu anokwanisa kundi-assista kuti ndinge ndichisvikawo kuma-competitions awa ndingafara zvikuru sei Mukomanashi. Kana kuri kunzi
mukazopostawo nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Iyo ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu avo vanoratidza kuti ivo vakanyora confession yavo vari kuTanzania. So ndazozama nepose pandinogona napo kuti nguva iyo yandanga ndichiverenga nyaya iyi ndanga ndichitoitranslata on the spot, because ndo nyaya yandangotangawo kungosangana nayo pandanga ndichitsvaka maconfessions ekuti ndinge ndichikupakurirai. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Last time pandainge ndakateerera imwe episode makataura imimi muchiti kana kuinewo munhu akakurira muhunherera ange achiuyawo nenyaya yake. Inini mukoma ndinewo nyaya yandikudawo kuti munge muchizosheyawo with the rest of Zimbabwe. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Amai nababa vangu vakashayika. Pavakashayika inini nemadzikoma angu tainge tichiri vadiki. Takazvarwa tiri vatatu. Tose tainge tiri vakomana. Saka takabva tazotorwa nevamwe bamukuru vedu. Bamukuru vedu ava mukoma vainge vaine imba yavo yainge iri mutown. Zvekare vaiva nemusha uyo wavainge vakavaka. Asi pamusha apa painge pachingogara mukomana wavo uyo ainge achivashandira semukomana wemombe. Zvekare ndiye ainge achizoita zvekurima kana nguva iya yekuti vanhu vanenge vachifanira kurima yasvika. Then mukoma vabereki vangu vakati vashayika. Ende nyaya iyi mukoma inondirwadza because ndakatombojoinawo rimwe group iro rinoitawo zvemabhazi. Ndakati ndajoinawo group iroro ndichizamawo kuti ndinge ndichitaurawo nyaya yangu ndisingadi zvangu kuti bhazi iro rakauraya vabereki vangu bhazi racho rinonzi chii. Ndakati ndirimo mugroup imomo. Saka pakabva pazonyorwa imwe message iyo yainge yakanzi asi varume munoziva here kuti bhazi rekwanhingi rakambopedza vanhu. Chakandirwadza ndechekuti ndakati ndakomentawo ndichitaura zita rebhazi iroro ndikabva ndati zvamunoona bhazi rekwanhingi rakatitorera vabereki vedu. Mushure mekunge ratitorera vabereki vedu upenyu hwedu wakabva wazotanga kurema zvekuti dai kwanga kuri kunzi bhazi iroro harina kutitorera vabereki vedu zvimwe kuda izvezvi tingadai tiri vamwe vanhu, asi bhazi rekwanhingi rakatitorera vabereki vedu. Chakazondirwadza ndechekuti kune umwe murume uyo akazouya kuinbox kwangu. Murume uyo anorakidza kuti iye anenge hama yemuridzi uyo ainge ambori nemabhazi iwawo mukoma. Bhazi iro rakaita accident rikabva razonditorerawo vabereki vangu. Murume iyeye akati auya kuinbox kwangu ndokubva azotanga kundishauda. Achindishauda kudaro akabva ati kana tichida kukutsvaka tinokutsvaka tikakuwana because uri kuda kushatisa zita rebhazi. Bhazi rakaita Kurombera. Mukoma ndakabva ndangoti regedzai ndinge ndichingosiyana nazvo. Asi nhasi mukoma ndikudawo kungotaura makuriro awo acho andakaita nekuti takati tazotorwa nabamukuru vaya takangogara navo kuda kwemwedzi mishomanana tiri kudhorobha ikoko. Ende panhamo dzevabereki vangu vainge vakavimbisa kuti vainge vachazotiendesa kuchikoro kudhorobha ikoko because bamukuru vedu ava munhu ainge aine twunhu twake. Zvino mukoma takazoti taenda kudhorobha kuya inini nemadzikoma angu tainge takatofara tichifungidzira kuti zvimwe kuda tainge tichazotangawo kudzidza mudhorobha. Asi mukoma takati tasvika kudhorobha kuya takabva tazotanga kushandiswa sekunge tainge tiri nhapwa. Zvose zviya zvekuenda kuchikoro zvakabva zvazokanganwekwa ndokubva tazotorwa nabamukuru vakabva vazonotitsveta uko kwavainge vakavakira musha wavo because bamukuru vedu ava vainge vakavakira kwavo voga. Ndo patakabva taona kuti chikonzero chainge chakakonzeresa kuti bamukuru ava vange vachizotitora vachiita sekunge vainge vachida kutichengeta. Bamukuru ava vainge vachingodawo vashandi. Takazotanga kuvashandira bamukuru ava. Asi mukoma pane pamwe pavakazonditora bamukuru ivavo ndokubva vazodzoka neni kudhorobha. Saka takasvika pamba pavo uri usiku. Ivo vakabva vanditi ndinge ndichiburuka mumotikari ndokubva ndazovasiya varimo mumotikari. Saka inini nemadzikoma angu tose tainge tisingagari mumain house. Kunyangwe pose patainge tichishanyira bamukuru vangu
vangu ava tainge tichigara kuBoy Sky. Saka kuti unge uchifamba uchibva uko kwavainge vachipaka motikari dzavo uchienda kuBoy Sky painge patori nekamufambo. I think waitofamba about 2 minutes uchibva kumain house uchienda kuBoy Sky. Saka kuBoy Sky uku kwainge kuine dzimba 3. Paiva neimwe room iyo yainge ichishandiswa naGarden Boy wavo, zvekare kwaiva neimwe room iyo yainge ichishandiswa nemusikana wavo webasa, neimwewo room iyo yainge ichingogara matools. Ndaizoti pose pandinenge ndavashanyira ndo imba yandainzi ndaifanira kuti ndinge ndichigara mairi iyoyo. Kamba kacho mukoma kainge kangoriwo katools house zvekuti ndaizotoita zvekutoshifta mabhara ndobva ndazotongowaridzawo pakati pekatools house ikako kuti ndinge ndichingowanawo kaspace kekuti ndinge ndichirara. Usiku ihwohwo wandakasiya bankuru vari mumotikari mavo, inini ndichienda kunorara kuBoy Sky kuya kwandaipota ndichigara kana vauya kuzonditora kubva kumusha. Ndakati ndapinda mumba muya, saka ndakabva ndaona kuti mainge muine marara. Ndakati ndatsvaka mutsvairo ndokubva ndaushaya, ndikabva ndati regedzai ndinge ndichienda panze. Ndakati ndabuda panze mukoma, this was within a short period of maybe maseconds chaiwo, but ndakabva ndaona bankuru vangu vari mumuti, asi vainge vakandifuratira vachitorakidza kutoti ivo vainge vasina kutomboona kuti ndainge ndavaona. Saka zvinhu zvekuti zvakandinetsa mukoma kuti ko ivo bankuru vangu ava vandasiya vari mumotikari, inini ndikabva ndauya kuBoy Sky. Ende kamufambiro kacho kandainge ndatoita kainge kari kamufambiro kaya kekuti ndainge ndichitya rima rainge ririko, because kuBoy Sky kwainge kusina magetsi. Mukoma zvakandinetsa kuti saka bankuru vainge vakaita zvekumhanya here vachibva kumotikari ndokubva vauya vakagara mumuti uya wemuavocado, but still kana kwanga kuri kunzi vainge vakanditevera, ko wai vakazogara vakaita zvekundifuratira. Mukoma ndakazongotsvaka mutsvairo uya ndokubva ndazoushaya. Ndaushaya mutsvairo uya ndakabva ndazongopinda murumu muya ndokubva ndazorara. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndichida kutarisa matsimba ekuti ndinge ndichiona kuti saka ivo bankuru zveshuwa here vainge vakauyawo kuBoy Sky vachinditevera. Asi ndakati ndasvika pamuti uya wemuavocado handina kana kumbogara ndaona matsimba awo ainge achirakidza kuti pane munhu ainge akakwira mumuti. Matsimba andakaona aripo padhuze nemuti iwowo wemuavocado ainge ari matsimba angu, because pandakabuda mumba ndainge ndisina kupfeka bhutsu. Nanhasi uno zvinhu izvi zvinondinetsa. Zvekare ndinodawo kutaura mafiro awo akazoita madzikoma angu. Mukoma wangu wekutanga mukoma akafa aita zvekurumwa nenyoka ari kumombe. First born yemumba medu akati arumwa nenyoka ari kumombe ikoko hapana kana kumbotora gore. Then second born yemumba medu akabva azongoita sekunge ainge ava kurasika njigere dzake ndokubva azotongotsakatika. Patakazonzwa kuti ainge awanikwa, hanzi akangowanikwa akafa ari musango. Pane vamwe vana vainge vachitoendawo kwavainge vachienda vakabva vanzwa kuti paiva nechimwe chinhu chainge chichinhuhwa, ndokubva vaona kuti paiva nemunhu ainge akawira mugomba achirakidza kuti ainge akafa, ndokubva vazoudza vanhu vakuru. Saka kunzvimbo kwacho kwaainge akanofira vanhu veko vainge vachimuziva kuti mwana uyu ndewe kwaNhingi, ndokuzozivisa kwavakazoita bankuru. Ende zvinhu zvinondirwadza kuti madzikoma angu awa vari vaviri vose vakavhikwa kumusha kwabankuru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukoma, ndapererwa nenguva, kana ndikazowana umwe mukana ndichazouya nepart 2. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi wakakurirawo muunherera, please feel free to come to my inbox, then you give me your story.